Njuzu paya kanosvika padheni chinobvunza kuti ko mune musina fish ne musina chikafu zvikanzi no mumuswimming pool ndemekubhagujira muiswe fish wazi akumubvunza kuti ko bengo iri nderako zvikanzi bengo nderangu ndakakupa because wanyatsoratidza kuti iwe unorida zvikanzi nandu idzi dzishamwa dzase dzikati kwini ndoridawo zvikanzi don't worry ndokupai waiza kana newe uchida zvikanzi ngadzigare kutoti iyo bebi ngatigare panapa wazi because bebi iri kumba kwavo akatoti kumba kwedu aripo mamwe matreasures akawanda ndichakupai waiza zvikanzi saka iwo zita rako ndiani zanza ndazita achibva mupa zita rekuti shanshi kakutofara kuti ndonzi shanshi kakuenda kuna Taiwan kakuti zita rako unonzani uya kutai zvikanzi ini ndonzi shanshi kakutoseka zvekuti vanhu isanga kutonakira zvitoseka because kanga kufarira zita rako rangangapiwa kanyowana pasina maminutes kanga bebi kanga ikaive kachikaive necrash pane Facebook achibva akasvika waiza bebi Njuzu yakutanga kurwadziwa kuti chichiri kuti yakusvika papa yakuti inini zita rangu ndonzi shanshi waiza ine hostility vanhu sakabva vatonakirwa vachibva vatakakutoseka even kabebe akakatoseka akatonakirwa nazvo panguva iyoyo pakabva uya chiya chinocleana floor chiva chamuguma ajamba achibajambira pane face wamwe akajambira face zvekuti akati iwe ndisiye mani zvitondo sakatoshamisika kuti chii chiri kuitika anjambira kuti ndinofa haidzi dzakadonha dzichinhandu dzaitodonha dzaita kuumburuka yangu yebirthday because anga iri birthday remufesi uyu waiza kudai akutofuridza pasiri pake abva atora keke cho achikanda mukana wachidya zvekuti vanhu vakataura vachishamisika apa kabhebhi kaike kanga kudya nemufesi zviri switi zvekuti Njuzu yatanga kuita jealous akati shit man damn it.